vanhu vaya vatotanga right. Muri yeZimbabwe ngatimhanye tionesane nyaya iri panapa. Ndanzwa kuti anzi Felix Mona aitwa best minister of Ngirikini apo award rebest minister. Ndi minister of transport iye. Like seriously. Inini ndinoshamisika inini. Ndomaona ndogara ndichishamisika. Indovhunduka so. Ameno pamwe nyaya kuti ndine dzungu kana kuti but ndinovhunduka so all the time ndoshamisika nekurwadziwa at the same time. Kuti saka ana vanhu vakaita mbuya nehanda sekuru Kaguvi nevamwe vanhu vese vari kunzi vakanorwa hondo vaya vakatifira munguva yehondo vaya ndozvavakafira here zvekuti tizoisirwa vanhu vakadai vanzi ndo best. Saka government iyi ndo kutaura kuti ndo anonzi mabest ministers acho. Ndachitarisa kune dzimwe nyika maneighboring countries vane transport system iri bo isiri kunetsa nditi ndikaona kuti even in South Africa havasi kutombopa kana minister wavo that award rekuti best minister, but there is no mushikashika. But ngatitaure about Zimbabwe. Transport yacho zveso iri kunzi iriko. Mabhazi yacho ari kutadza kuningina. Ukatoona type yemazupu ari pabhazi zvikorokoro zvimazvigetegete zvekuti zvaichengeterwa kana huku kuti vangonzi ngachingofitirwa engine chipinde paroad chitange kutora mari. But kuna South Africa kuna mushikashika vanotode mabhazi, everything is good, everything is intact. Dzimwe nyika zhinji chazo everything is just good. Havasi kutombopa maministers avo that kind of award rekunzi best. But kuZimbabwe ndo yavari kutoti best yavo, vari kutoti akatoita best, akatoperforma zvekuto mana ngatimbonisana yawo mana chii naye mana naye vanhu veZaNupf chiko vanhu veZaNupf muri ngozi here naye Zanu chii haiwa mana zvinozonyanya pane zvimwe zvinhu zvokutika tozotanga pamwe tiri kungoita against mimi tongotanga pamwe tiri kuvenga kana tiri kuita sei. Ngatitarisei about transport system yemuZimbabwe. Transport inini I believe he is the worst minister watakatoita senyika. I'm telling you the truth. Is so to those who live in Zimbabwe vanokwanisa kupupurira neni ende vanobvumira neni vanoshandisa makombi kukanaya chaiko kombi inomuka ichitonzi paikwirwa 50 cents panopa kuita dollar, paikwirwa dollar ra $50. Saka munhu ari kunzi best minister papi ndo vari kukonzera maproblems. Umwe musi kombi inongomuka yakangonzi dollar mwana wese pakufamba zvinzi makombi ari kurohwa mutown ari kutotadza kupinda kutovhiringidza. Saka iwo kana uri minister of Ngirikini problem yako yonongochita nevanhu ivoya muri kutadza kunyatsowirirana kugara pasi kuti muwirirane ndechi. What's your problem now guys? Takakutadzirai chii naye vanhu veZaNupf kuti mobva mati this guy iye ndiye best minister. Best pakuita sei cheko mushikashika nemawandira akaita kwa unotozozwa kuti munhu vatonikirira mushikashika abatwa adai azodidi bozoona kuti kune dzimwe nyika hatikuramba. Those guys vari kurova mushikashika they are doing good anditi hatikuramba kuti inyika isina economy saka vanenge vakungwafa but tikatarisa kune dzimwe nyika kune maapplications akawanda ekuti wakungoita zvekungoita se ubvongo ukafonera zvingova smart so ungotaura nayo pafoni pako ana Uber anani madifferent Ngirikini akasiyana ndo the way yavanorana ndo the type of mishikashika yavoyo. But kuna nyika yangu nziri kuita mishikashika kuri kuti transport system yakasofa kudhara. Vanhu vamakombi vanokwidza marate any given time because of maproblems avanenge vachitosangana nawo. Vakatanga kusungwa vanongomuka kutoti saka rutoita kutokwidza yavo yatoo mari yakati kokanaya chaiko. Saka chii chiri kutokonzesa zvinhu zvidaro. Transport yacho itori shoma because imi muri kulimita mheno zvamuri kuita hamutsi kukwanisa kuprovide mabhazi ndo number 1. Number 2 muri kubva matoti kana vanenge vashoma vacho vanenge vapinda ivavo vanenge vati vari kungwafa vada kuita ma-independent players in that field ndobva matanga kuvaomesera vobva vatanga kuomesera macitizens. Saka tinokuti best pakuita sei. Inini kana pane ministry yandakaona yakadhakwa pamaministries ese that ministry of transport yakadhakwisisa. Inini ndo zvinhu zvandatonyatsova disappointed nazvo. Mobva maungana moti munhu iye ndiye ari kunzi best ndo yamunoti best. Imimi vana venyu vanofamba nezvimatransport izvo zvepublic Ngirikini nezvamuri kuitira hurumende vana venyu vari kuenda basa nemaRolls Royce anditi. Saka kwamuri everything is just best because vana venyu they are driving expensive cars. Hatingatoti expensive, luxury. They are driving luxury cars. Yet you guys are saying why everything is good and you're the best in Ngirikini. Chichakadaro, what's that? Chatakanyatsonzi takanyatsotadzirana nemi imimi vanhu veNgirikini chi. We want to know. I think we are sick and tired now. At this point, we are sick and tired of this nonsense. Ndopacho pepe petine chiti pasi neZaNupf because how come kuti munhu ari kunzi ari kuita zvinhu zvakadai so onzi iye the best. Onzi best minister munhu ari kunza maservices akadhakwa dai muministry of transport. Iri kutosekesa ministry of transport. I'm telling you. Mari imwe yaunochargwa chidistance unotozvishaya.
unozvishaya ufunge. Isu toziva kuti kune dzimwe nyika maprize aya ari gazetted because zvine order. Hapana paunomboona vamwe vachimuka chingoni polisi inongomuka pa yangodira yongorova nechimboma chirova makombe vanhu chirova mishikashika. Chii chakadaro ichocho? Hatichatoziva kuti traffic police ndeipi. kuZimbabwe unongotiza chese chinonzi mupurisa chakapfeka uniform as long as if you are in transport business. Chese chinongonzi mupurisa unotiza neupenyu hwako. As long as uri kutodrive uri kutotakura public nikirikini uri kutogara wakavhura ziso uchimhanya. What's that? Zonzi he is the best performing minister pachiko. Ndo yamuri kuti best yacho ndosaka tichiti pasi nemika boss yamuri kuti best yacho iri pasi. Zviri pasi. Osati utanga tichirarama munguva imwe yekudharadhara yesu. Ngohomeserana boss mufambe nemushikashika mufambe nemanikiri ndosaka muri ngoti is the best. Muri ngoti vanhu zvavagaya ndizvozvo. Amukendenge you don't care. Tarisa kana kuti maroads chaucho zvaatori zvinhu zvokuti anofanira kunge iye minister of nigirikini ari kutomira kuti aone kuti zvinhu izvozvo zvakagadzirika zvakanigirikini zviri kufamba sei. Because minister of transport anotomeka sure kuti imhami usati size muti mapotholes aita sei because anomeka sure kuti that's transport department ameka sure road ayengete mapotholes tarisa kana road uvhininga uchienda kana uchitungwiza kuna nani kwese kwekwe atori mahwani kaya mapotholes aya anopedza vanhu aya mota dziri kuparara dzichiningirikina zvichikonzesa kuti kwakumatsaona iwo mabhazi kani zvikanga zvaani izvozvo asi ndakamboona zvinhu zvakadaro ina mwana Muhammad aiwa this guy is the best performing minister. Chii takachatsokutadzira ichi tiudzei kana tine ningirikina kana muri ngozi katogara takuripai tigara taningirikina tizorore. Haiwa inini nyaya yandibata inini maybe nyaya kuti ndipfungwa dzangu dzinokasika kufunga zvimwe zvisiri zvokuti andambotana kati maybe pamwe nyaya kuti ndinopaparika kana ndinoita seika but haiwa kupaparika kwangu ka toda kuti tomboitawo kana vanhu 30 vanopaparika this way tomboona kuti tinoita sei kana tombopinda kana vamwe mugovernment vanopaparika that way. Because this one zvanyanya right muri Zimbabwe tiri papo geze tingogara tangoonesana ka opportunity kana tiri kuonana ko panapa if you are in South Africa kana uchida kuregisterwa company yako usina work permit nekuvhurwa FNB business account gara mabata education research anamukoma Owen they are professional bookkeeping vanokuroverai futi unoziva kuti kune mamwe makambani watanga kambani zviri kunetsa uri kutadza nyazonzwisisa kuti ndoita sei pamwe uri kuita malosses asinganzwisisike garai mabata vakomana ivava vanopedza masports munongoti tabva kwakuliend kwanzi kune promotion yamuri kuitira kunyanyanya vari muSouth Africa and you don't need to go kwavari unongosenda zvavane munenge mataurirana senda maningirikina ako mapapers or something zvaunongoningirikina information yavanenge vachida votokuvhurira vobva vatodeliver padoorstep rako wakutounzirwa zvinhu zvako zvese zvakakwana padoorstep. They are professional, they are reliable. Inini kwatona ndataura handisimbise zvinhu zvakadhakwa. So get in touch, contact them on the numbers that are showing on the screen. Mongonotaura navo mogara maitirwa mabusinesses enyu. Kana uchingoripo uchidawo kuadvertise kwa business rako na top advertiser ininika gara wandibata namba dzangu idzodzidzi tongotaurirana ungoisawo chegumi tobva takontinye toendera mberi. Back to the story, tiri kutaurirana kuti zvoni kuZimbabwe kana mati mushikashika ndo type best mode of transport netype yemakombi the way unhu uri kuitwa nevafana vemakombi and I used to blame them kuti vafana vemakombi vari kunyanya kujairira vanhu vari kuzodai so kusvika ndazotanga kuunderstanda kuti zvinhu zvacho zviri kutokonzereswa nevanenge vari vakuru havachabve mumarodhi uri ngona kombi iri kumhanyiswa chiko iwe guys tarisei kuSouth Africa tisati takambona kana polisi chinzi iri kumisa makombi. They don't do that. Kune order ndo zvinoratidza kuti minister aripo ari kumhanya chinhu chake zvakanaka minister ari kuita zvinhu zvakarongeka noti minister wekuti ari kutanga atori greedy ari kutongwavha kuvanhu vemakombi vacho. I think we are sick and tired of that. Obva hanzi ndiye best minister tobva tati yedu pasi nayo Zanupf zvakadaro mobva mati zvoni muri kuvenga nyika inovakwa nevene vayo apa muri kutotadza kuvaka muri vene vayo. Minister of transport ari kutotadza, he is a failure, anofanira kutodzingwa. Hatisati takamboona minister akadhakwa kudaro. Minister yeye akadhakwa ndo zvandiri kutaura izvozvo, handisati ndakamboona zvinhu zvakadaro. Mashura chaiwo pamwe nini ndo nyaya taurisa ameno. Tell me what you think. Ngatimboonesa ngationesane nyaya pamwe kulienda anotaurisa ndiudzeiwo pamwe pane pandiri kukanganiso hama dzangu mondiudza kuti apa takulienda apa unenge uri kukanganisa kutaura pakati kana kuti unenge uri kunyebwawo kana kuti apa unenge uri kuona zvisirizvo mbondiudzaiwo nyaya yacho.